Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mfundisi, kwasei vateereri? Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda uri kureva tinayo nhasi musoro wenyaya tsamba kukereke yePhiladelphia. Tsamba kukereke yePhiladelphia. Right. Pari kunzi tsamba kukereke yePhiladelphia, mavara anowanikwa mubhuku razvakazarwa chapter 3 panotaurwa about 7 churches. Takaita zvimwe zvidzidzo kumashure kunogona kudaro kuine munhu ari kutanga kunzwa chirongwa nhasi. Saka mufundisi Rhodzi vachatsanangura kuti pari kunzi tsamba kukereke dziri 7 churches. Chirungu inenge ichiti 7 letters to the churches. Handitika titsanangurirei kuti in brief kumunhu ari kutanga kunzwa chirongwa nhasi. Zvinobuda pachena bhuku razvakazarurwa mufundisi rinotaura nhoroondo yemafambiro aiita nyaya dzekunamata kubva pakaenda Jesu kudenga mushure mekumuka kwake kusvika paSecond Coming paanodzoka. Saka periodi yese iyoyo mubhuku razvakazarurwa inodimburwa kuiswa muzvikamu zvinokwana 7. Asi pamuonzwa zvichinzi tsamba kukereke nomwe, in other words kubvira Jesu paenda kudenga kusvika paachadzoka, history iri pakati apa yakadivhaidwa into 7 segments. Ndo dziri kunzi 7 churches. Saka panonzi tsamba kukereke paEfeso nguva yakararama chechi kubva pakaenda Jesu kunosvika kuna AD 100. Kereke yechipiri inonzi Smyrna. Smyrnawo yotangira paAD 100 kunosvika AD 313. Chechi yechitatu inonzi Pergamo. Pergamo ndo inobvawo pa313 kunosvika 538 AD. Yechina inonzi yeTiatira. Tiatirawo yobva pa538 AD kunosvika 1517. Muchidzidzo chapfuura takaona kereke yeSardisi. Sardisiwo ndo yechishanu inobva pa1517 kunosvika 1755. Nhasi mati kereke yePhiladelphia. Kereke yePhiladelphia ndo yechi6 inobvawo pa1755 kunosvika 1844. Kozopedzisira yeRodokia. Rodokia ndo yekupedzisira inobvawo pa1844 kunosvika panodzoka Jesu. Toda kutenda. Saka iperiod dziri kutsanangurwa idzi kubva Jesu paakaenda kudenga kusvika paachadzoka. Masegments aya ndo ari kutorwa achinzi kereke yakati, kereke yakati. Saka nhasi tiri pasegment yechi6, kereke yePhiladelphia. Ndizvo ka segment yechi6 titungamirei. Ngativerenge pana zvakazarurwa 3 vhesi ya7 na8. Zvakazarurwa chapter 3 verse 7 na8. Nyorera mutumwa wekereke iri paPhiladelphia uti: zvanzi naiye mutsvene, iye wazvokwadi, iye une kiyi yaDhavhidhi, iye unoti kana azarura hakuna anopfiga, kana apfiga hakuna anozarura.
ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu, ukasaramba zita rangu. Pane chinhu chadzokorodzwa pamashoko ari kuenda kuPhiladelphia. Zvekupfiga izvo zvekuzarura. Panotaurwa kunzi ndazarura anopfiga, kuzarura ndaisa mukova wakazaruka, kupfiga. Right. Saka Jesu ari kuti ndikapfiga musi wenini, hapana anouvhura. Okay. Ndikavhura, ndavhura door, hapana anorivhara. Ndo zvatinoda kunotsvaga kuti chii chiri kumbotaurwa ipapapa pakereke yePhiladelphia. Pamusiwo uchipfigwa, uchivhurwa, asi pasina umwe munhu anogona kuuvhara kana kuuvhura, zvichipesana nezvaitwa naKristu. Ngatifambei. Toda kuverenga vaHebheru 8 vhesi ya5 pamwe chete navaHebheru 9 vhesi 1 na 2. Hebrews chapter 8 verse 5. Ivo vanoshumira mufananidzo nomumvuri wozvokudenga, sezvakarayirwa iye Mozisi oda kuita tebhanekeri, nekuti wakati, tarira uite zvose nemufananidzo wakaratidzwa. Hebrews 9 verse 1 na 2. Zvino neiyi sungano yokutanga yakanga ine mirayiro yokushumira Mwari nayo, neimba tsvene yenyika, nokuti tebhanekeri yaive yokutanga yakagadzirwa. Makanga mune chigadziko chemwenje netafura nezvingwa zvokuratidza, ndipo panonzi patsvene. Panapa tiri kutaurirwa nenyaya yaMozisi. Achirayirwa naMwari kunzi vaka sanctuary. Achinzi vake uchitedzera mufananidzo weyandiri kukuratidza iri kudenga. Yekudenga. Kureva kuti chakavakwa panapa naMozisi mufananidzo weiri kudenga. Right. Kana muchiidzidza yanga iine marumu mairi. 2 compartments. Right. Saka wekutanga painzi patsvene, holy place. Right. Wechipiri zvazvakaparadzaniswa neketeni, yainzi the most holy place. Kana kuti nzvimbo tsvene. Very good. Saka pataverenga kuna Hebrews zvanzi uchipinda mukamuri yekutanga mune furniture yaivemo. Anditozvona. Now furniture iyi kana muchinyatsokudzidza muchidzika sezvamuchaona, yaimiririra basa raJesu rakanangana neruponeso. Saka toda kuti timbotevera furniture yacho munzwe. Kwanzi uchipinda chii chaionekwa pakutanga? Sorry, ndakambozviverenga kuna Exodus, ndinyatsopatsanangura. Kamuri yekutanga zvayaita, waitoipinda asi unenge wakafesa kumavirazuva. Saka pawaiti uchipinda muholy place yekutanga, kuruboshwe kwako uku, iwo wakatarisa kumavirazuva, kuruboshwe kwako kwaita chigadziko chemwenje. Chaive nemabranches 7 choita light muningi imomo. Asi kurudyi kwako kwaive netafura paigara pakaiswa chingwa chaingogara chiripo, chaichinjwa ka1 pawiki poiswa chimwe chiri fresh. Nechekumberi uchiita unge uri kupfuurira kumavirazuva kudai, kwaibva kwaita toti kaatari. Kaive kaatari paipisirwa rusenzi. Paipiswa imi musati rusenzi. Mukanganisa ichidii. Ndo painamatira muprista achipisa, iri kunzi namufundisi rusenzi, it's incense. Muchirungu incense. Ndo furniture yaivemo. Ndo furniture yanga irimo. Hatibhoteerai one by one. Tione. John 8 pavhesi ya12. Timboenda pachigadziko chemwenje ichi. Light rakanga ririmo raigara richibvira nguva dzese risingadzime masikati neusiku. John 8 verse 12. Zvino Jesu akataurazve navo akati, ndini chiedza chenyika. Unonditevera haangatongofambe murima, asi uchava nechiedza cheupenyu. Jesu ndiye aishurudzirwa nelaiti riya. Raigara rakabaka riya ranga risingadzime masikati neusiku. Kurevawo kuti ukapinda muukama naJesu unorarama upenyu hune kujekerwa nezvinhu zvoumwari.
anove chiedza. Kuuya kwaJesu muupenyu wamugamushira anounza chiedza unotanga kurarama zvine mawirirano naMwari. Okay. Handiti mazvona. Right. Handei pane chechipiri pana John 6 tende patafura yechingwa iyaya. Yange irimo. John 6 pa48. John 6 verse 48. Right. Ndini chingwa cheupenyu. Jesu obva ati ndini chingwa cheupenyu. Kureva kuti ukagara uri muna Jesu kange wamugashira watorejesta muupenyu husingaperi. Pane imwe nzvimbo futi panonzi shoko rake ndo chingwa cheupenyu. Ende shoko kana uchienda mushoko rinenge richikudzidzisa zvaJesu. Saka kana ukagara uchiverenga shoko iroro unogara wakaguta pamweya nezvaJesu. Saka muri kuti kamuri yekutanga iyi paitova nemwenjo waifanonongedzera basa raKristu. Chiedza chenyika. Paigara paine chingwa paitofanodongedzera Kristu chingwa cheupenyu. Okay. Tochienda paaritari apa. Paaritari painamatwa namuprista. But paainamata kana mukadzokera kuOld Testament paanenge achinamata zviya matsanangura kuti hatiti incense zvauri kuda nevafana avo handitika rusenzi urwu pamadzoka futi ndipatsanangura hatidi zvekuti rusenzi urwu. Mufundisi vari kuti paautime muprista aiuya pane chainzi chisensa. Kanenge kabheseni kambiya koita tucheni tuiri mumasaidhi zvekuti muprista aibata tucheni tuya. Saka mukambiya aka kana kabheseni ndo maiswa incense inenge ichiita kunge sort of perfume. Incense yamuine zvimabvunze zvemoto. Saka ukadonhedzera inenge perfume ya incense pazvimabvunze zviya paibva paita kakunhuhwirira chihutsi chinonhuhwirira chichisimuka. Saka muprista aizozunza kasensa kaya ari paauta iyaya. Ndo paanenge ari papa achinamata achizunza sensa ine incense ine chihutsi chiri kusimuka. Very good. Maita mufundisi. Now kuseri kweketeni manje kurumu yechitu ikoko ndo kwainzi kunogara Mwari. Tichazoona patiri kuenda mberi. Saka paanenge achinamata achizunza kambiya kamuri kutauraka kasensa aka hutsi hwaikwira nepamusoro peketeni huenda kuseri the most holy place. Kuna Mwari. Saka zvaireva kuti minamato yazanganiswa nekunhuhwirira kwakanaka kuti inosvika pana Mwari yaane kunhuhwirira yakugashirika. Handiti zvaona. Chinzwai manje pana John 14 verse ya 13. John 14 verse 13. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita kuti baba vakudzwe mumwanakomana. Jesu kutaura kunokuka ari kusanctuary yekudenga. True. Iya yakafanana neyakagadzirwa naMoses. Ari pamberi pababa. Handitika. Saka patinenge tichikwidza minamato yedu inondosvika pana Jesu. Handiti wazvoona. Saka kana yasvika pana Jesu yogashirwa yazanganiswa nekuchena kuri muupenyu hwake. Kufananidzira incense zvekuti kana Mwari akucherechedza minamato yedu ari kuicherechedza nemuna Kristu. Direct, otherwise azvaigashirika zvaisvika. Handiti wazvoona. Saka incense iyaya yaivheswa iyaya ichizanganiswa neminamato mamerits aKristu. Zvaishurudzira Kristu paanenge azomira pamberi pababa achigashira minyengetero yedu iri kuuya nevatumwa kwaari iye woizanganisa nekururama kwake yosvika pana baba yakugashirika. Saka zvese zviri mukamuri yekutanga fenicha zvainongedzera panani? Pana Jesu nebasa rake. Saka pastor, kana zvainongedzera kureva kuti hapana chikonzero chekudzokorora izvi here nhasi?
aiwa zvandikuedza kureva kutoti muchechi togara tiine tafura ine chingwa everyday nemwenje wakadaro. Mameno kana mandidzwa ipapo ndo pari kupindurwa navahebhuru manje. Ibva waverenga Hebrews 9 unzwe vhesi ya3 kunosvika pavhesi 9a. Hebrews 9 verse 3. Zvino pamberi pechidzitiro chechipiri pakanga pane tebhanekeri yainzi patsvene-tsvene. Pakanga pane ndiro yendarama yezvinonhuhwira neareka yesungano yakanga yakanamwa nhivi dzose nendarama. Imomo makanga muine hari yendarama yakanga iine mana, netsvimbo yaAroni yakadai kutungira, nemahwendefa esungano. Pamusoro payo pakanga paine makerubhi okubwinya, akadzikatidza chifunhiro chengoni. Hatigone kurondedzera izvozvi tichiita chimwe nechimwe zvino. Zvinhu izvi zvakati zvagadzirwa saizvozvo, vaprista vaipinda mutebhanekeri yekutanga nguva dzose, vachibata mabasa okushumira Mwari. Asi mune yechipiri, muprista mukuru waipinda ari oga kamwe chete negore, asingapinda asine ropa, raaizvibayira iye nezvivi zvevanhu. Mweya Mutsvene uchiratidza chinhu ichi, kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yaratidzwa, tebhenekeri yekutanga ichimire. Wakanga uri mufananidzo wenguva ino. Ndowabvunza mubvunzewo kuti saka pangaite dambudziko here kuita tafura ine chingwa, kufamba neincense nezvimwe zvakadaro zvaive murumu yekutanga. Right. Panapa ndima yawaverenga iri kutsanangura kuti izvozvo waiva mufananidzo wekufananidzira nguva ino yatiri. Munguva ino yatiri chii chiri kuitika? Jesu akaenda paakabva pano pasi akakwira kudenga, akanopinda musanctuary, achinopinda mukamuri yekutanga. Right. Ndokuita basa imomo rekureverera vanofanira kuponeswa. Kusvikira gore ra1844 sekudzidza kwataita kuna Daniel, ndo nguva yaakazopinda mukamuri yechi2 mumost holy. Ari kungokondinya nebasa rekureverera, asi akuriitira panzvimbo tsvene-tsvene. Now munzvimbo tsvene-tsvene musanctuary pano pasi ndo muri kunzi makanga muine areka, chibhokisi chiya makanga makaiswa mitemo ine gome mukati. Nzvimbo tsvene-tsvene nekamuri yekutanga zvaive zvakakamuraniswa neketeni. Saka pasina kuvakwa zvidziro zviri solid zvekuisa dhoo sekuvhura kwatinoita madhoo. Keteni ro ndo raitwa dhoo racho futi. Ndo raiva dhoo. Saka Jesu manje pa1844 akavhura keteni ndobva apinda munzvimbo tsvene-tsvene, achibuda munzvimbo tsvene. From the holy place to the most holy place. Right. Saka zvoita sokuti avhara ku holy place. Right. Avhura ku most holy. Avhura ku most holy. Pastor, rambai muri papfungwa iyo. Rambai muri papfungwa iyo. Vateereri, tiri muchidzidzo kereke yePhiladelphia. Rambai muri pachidzidzo timbonzwa kambo. Fanana nechitima makomo mumakwidza nemateru Jesu atungamira shinga ufambe munzira kunyangwe ichirema batirira pachitima Jesu anotekenya tenzi chitungamirai dakara kumushako tozo imba nengirozi kukudza
samasimba Rwisana nezvinorema chandone champupuri kuti Jesu ataura mananda onyarara vimba chete muna Jesu anopa rukuriro batirira pachitimba Jesu anotekenya tenzi chitungamirai dakara kumushako tozoimba nengirozi kukudza samasimba kuti tayambuka Jordan mananda echitema tichasvika pamsangano wezuru zvamazana Jesu ega achataura kune vakakurira pinda murufaro washe muranda akanaka tenzi chitungamirai dakara kumushako tozoimba nengirozi kukudza samasimba samasimba. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehuruguru yedu tsamba kukereke yeFiladelfia. Pastor, pama muchitsanangura mamanya mama kunyanya kuti keteni raiganhura marooms aya. Ngatitange pamubvunzo wangu moedza kuti summarizera zvataurwa navaHebheru. Ndaona mumost holy manga muine chigadziko chemwenje netafura yechingwa. Aiwa. Muholy right. yekutanga right muri correct muholy place maive nechigadziko chemwenje netafura yechingwa right. neatari yeincense right. paiizunzwa ichimirira minamato yazangana nekururama kwaKristu. right. Mubvunzo wangu wangu uchiti Hebrews iri kuti waive mufananidzo ndiri kuti nhasi zvichine kodzero here? Is there any obligation yekuteedzera zvinhu izvi kutoti tito incense toitawo tafura muchechi inogara ine chingwa toitawo chigadziko chemwenje chinogara chichipfuta even tiine malaitsi edu chaiwaya ekuvheneka zvichine kodzero here? Then pane panzi naHebrews kumwe kwaipinda ka1 pagore kunoko achiita mazvese ingopa tsanangurai tinyatsobata ipapapa. Nyaya iyi kuti ijeke yes. unonoitangira kuOld Testament. Okay. Ndo panokosha kuti bhaibheri munhu anofanira kuve nebhaibheri rakakwana. Alright, Pastor. Rine Old neNew Testament. Ukaenda kuOld Testament Mozisi paakanzi agadzire sanctuary ndo kwazvinonojeka zvaiitwa. Okay. Unonoona kuti every day zuva nezuva rega rega mukamuri yekutanga yesanctuary holy place right muprista aipinda imomo zuva rega rega kunoita mabasa aya ekureverera nekunosiya zvitema zvareururwa mukati zuva rega rega. Okay. Ende ari imomo zvese zvirimo zviri kungonongedzera kuti tariro iri pana Kristu. Because mwenje Kristu, chingwa Kristu, incense Kristu. Anditi wazviona ndiye aizadzwa mupfungwa dzavo nedzevari panze. But zvaizoti manje sekutaura kwaita vaHebheru kamwe chete pagore muprista mukuru aipinda seri
kuseri kweketeni kuseri kweketeni into the most holy place. Yes. hanzi aisapinda asina ropa kureva kuti anotanga aita yesacrifice offering. but zvaainoita ikoko manje zuva iri raaipinda kuseri kweuko ndo raidaidzwa kunzi zuva rekuyananisa, reconciliation, day of atonement, right, rekudzikinurwa kwevaisraeri, because musi iwoyo waiti kana marosando acho apera anobuda nezvitema zvese zvakareururwa zvikauya musanctuary mukati megore zvonoiswa pambudzi yaazaziri, mbudzi yokurashira, zvonoraswa kusango. Handiti wazviona? Saka raitova zuva rerutongo kuvaisraeri rekuti anga asina kureurura musi iwoyo aibva apuwa mhosva yekubviswa kwaIsraeri. Saka zuva iri raiitika ka1 pagore rainongedzera, nekuti zvese zvinonzi waiva mufananidzo wenguva inoyi. Basa raiitwa mukamuri yekutanga ndo rainongedzera kufa kwaKristu pamuchinjikwa, nekuzomuka kwake, nekuenda kudenga paakamuka paonekana nevadzidzi achinopinda mukamuri yekutanga. Ndo zvainongedzerwa nekamuri yekutanga yepano pasi. Ndokuchovha makore ese aya kusvikira 1844 aenda kudenga paya, makore ese aya achovheka anga ari mukamuri yekutanga yesanctuary yekudenga. Imomo chaakangonangana nacho ruponeso rwavanhu, right, vari kurevererwa imomo, right. Muna 1844 sekudzidza kwatinoita kuna Daniel chapter 8 ndo maakazomuvha akubva mukamuri yekutanga kuenda mukamuri yechipiri. Ndo raanoti ndavhara remukamuri yekutanga, ndavhura dho remukamuri yechipiri. Imomo akunomira pamberi pani? Pababa, achiitei? Achireverera vana vaMwari. Ndo zvazvitorere pastor? Izvozvo ndo zvazviri sekutaura kuri kuita shoko, hazvisi zvekufungidzira aiwa. Matsanangurira kumaindi echidikika zvinoita kunge zviri abstract kunzi no, kubva 1844 abva apinda into the most holy place of the heavenly sanctuary, but paakabva panyika aita ministry sezvinotaura Hebrews ari muholy place, but ezvino akazodai ndondo. Imimi muri kunyatsozvibata here? Ndizvo chaizvo ngatifambei pasi. Tidzokera pana vaHebrew 9 paya paya uverenge vhesi ya7 to 9. Hebrews 9 verse 7. Asi mune yechipiri muprista mukuru waipinda ari oga, kamwe chete negore, asingapinda asine ropa raaizvibayira iye nezvivi zvevanhu. Mweya Mutsvene achiratidza chinhu ichi, kuti nzira inoenda kunzvimbo tsvene yakanga isati yataridzwa tebhanekeri yekutanga ichimire. Wakanga uri mufananidzo wenguva ino. Saka pari kutaurwa kamuri mbiri idzi, right. Saka chiri kundobuda panapa ndechekuti Jesu akafamba achibuda munzvimbo tsvene, muholy place, ndobva anopinda seri kweketeni, the most holy. Saka dho ravharika ndere munzvimbo tsvene, ravhurika ndere munzvimbo tsvene tsvene, ndo maari nhasi. Saka pastor muri kuti pari kunzi kereke yePhiladelphia tati period ipi zviya? Kereke yePhiladelphia ndo yatati kubva 1755 kunosvika 1844. Saka 1844 Jesu paenda into the most holy place ndo paari kuti tarirai ndavhara rimwe dho, ndakuvhura rimwe. Ndo message yacho yekuenda kuPhiladelphia. Chinzwa zviri kuitika manje ari mumost holy. Pana zvakazarurwa 3 verenga vhesi ya5. Zvakazarurwa 3 verse 5. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena, handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa vake. Saka ari kunongedzera kereke yePhiladelphia kuti pandanopinda the most holy ndiri kunoreverera mazita enyu pamberi pababa. Uri kupabata? Ndo zvaaendera pamberi pababa. Saka amira pamberi pababa manje mukati
mune chigaro chababa, handiti wazviona, ari kureverera vatendi. Okay. Saka vari pano pasi izvi zvinoita sokuti zvanyanya kuti panguva yePhiladelphia. Asi ichokwadi chararamika throughout nhoroondo yekunamatwa kwaMwari pano pasi. Okay. Kuti vanenge vachishingaira mune zvaMwari vanorevererwa pamberi paMwari. Okay. Asi paapinda sekudzidza kwatakaita kuna Daniel, ndo pakanotanga rutongo rwekuongorora vese vakambonamata. Okay. Mazita avo achipinda. Pastor, pamuramba muchidzokorora kuti ichokwadi munhoroondo kunorevererwa pamberi pababa kureverera. Are you aware kuti isusu sevatendi tine kakutomboimba katinoita tichiita chechi? Okay. But patinei tichida kurevererwa tinotaura mazita kwete raKristu. Right. Izvo mungazviite Castonica nekusanyatsokuverenga. Nokuti kana muchiverenga munonzwa vaHebrew 7 pa25 na2 Timothy 2 vhesi ya5 kuchinzi iko kunongova nemurevereri mumwe chete bedzi pakati paMwari nevanhu, ndiye Kristu. Saka pakuzodedza yenyu kuti Peter murevererei, Pauro murevererei, nekuenda nekuna ana Mary, nekuti imi ana mbuya wake vakafa kare, revererai mwana uyu, kutaura kunoita kuti vanhu vagutsikane chero zvisimo muBhaibheri. Asi kana makuita nenzira kutobatsirika nekuteerera Bhaibheri richitaura Castoni, hakuna imwe nzira yamunobatsirwa nayo. Because dzimbo dzemhando ikai patinodzimba even tiri parufu ndo dzinopfumba kupfuura dzimwe. Sorry yenyu kukudza izvi. But pane pasingataurwe Jesu ba. Alright, maybe kandibvunza nchidai. Hapana here pekuti magambo ekutenda emuBhaibheri vari nechekuzasi kwecheni asi vozosvitsa avo pana Jesu? Ndikuti ana Abraham handiti, nana Moses, nana David handiti, vana Petro, vana Maria, nana Elizabeth, vana Pauro. Zvase. Pastor, maybe ngandibvunze ndichidai so. Ndanzwa nyaya yamataura. Maybe ndikuti pachain yekuedza kubatsira vanhu pana Mwari. Hapana here zvekuti kuzasi kwacho kwelink yacho kunogona kuita like anoona ana Abraham, ana Moses, vana David nana Elia, vana Peter, vana Maria, vana Elizabeth, vana Pauro nana John. Hapana here pekuti mucheni yacho yekuti tisvike kuna Mwari vari kumwewo asi vozopavo Jesu? PaJesu handisi kuramba. Aiwa, uri kukakatsingako kusanangura ndozvinzwisisa. Ona vana mbuya vaiti kana vachiombera vachibva vadaidza mazita evasana sekuru vakafa, uyoudza Dickson, uyoudza uchiudzana musvitse kumusoro ikoko. But Bhaibheri rinoisa pachena kuti vese ava vana Dickson, vana Paul, vanani vakafa vari mumakuva nana David. Havasi kutomboziva. Isaiah anototi havagone kutarira zvokwadi yaMwari, havagone kutaura naMwari. Vakafa vese nana Peter nana Paul vari mumarinda. Ega akafa akamuka ndiJesu, ndiye murevereri pamberi paBaba. Saka ndo dhora akavhura manje. Muimba tsvene-tsvene. Ndo raari kumiririra manje. Chinzwa pana John 14 pavhesi ya13. John 14 verse 13. Right. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita, kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Ari imomoka. Minamato yedu painosumuka ichibva panapa inotakurwa ichienda direct mupanda mutsvene-tsvene iwoyo, mumost holy. Mindiro dzedu dzobva direct futi dzichiuya kwatiri. Hadzipfuure nemuvafundisi kana nemuvatungamiriri vechechi. Aiwa, munamato direct, mindiro direct. Zvichinozangana nekururama kwani kwaKristu. Pari kuti dhoo ndakavhura, hakuna anokuvharira
kana chikomborero chakubva kuna Mwari. Inzwa futi pana John 7 pa17. John 7 verse 17. Right. Kana munhu achida kuita kuda kwake uchaziva kana kudzidzisa uku kuchibva kuna Mwari kana ndichizvitaurira ndimene. Anditozvona. Chimwe chinhu chakavhurirwa dho iroro racho iro ndechekuti vane shungu dzekunzwisisa zvinodiwa naMwari kubva mushoko, shoko rinovajekera, zvinobatika. Okay. Ndo rimwe basa riri kumiririrwa naJesu. Vanoda kudzidza shoko, vanoda kuti vanzwe chokwadi chaMwari kuti vagochirarama, zvinojeka. Alright. Pane chimwe futi pana Mabasa 1 verse ya 8. Mabasa 1 verse 8. Right. Asi muchapiwa simba kana Mweya Mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema nepaJudhea rose nepaSamaria kusvikira kumugumo wenyika. Uri kuona panapa ari kuti iye vanenge vanzwa shoko vaya vari gashira vanofanira kupuhwa simba neMweya Mutsvene wekuenda nevhangeri. Pauro anototaura kuna vakorinde vechipiri chapter 2 pavhesi ya 12. Vakorinde vechipiri chapter 2 vhesi ya 12. Zvino ndakati ndichisvika paTroas kuparidza ivhangeri yaKristu, ndichizarurirwa mukova muna Kristu. Ari kuti ndinoparidza vhangeri ndakatovhurirwa dho racho naKristu. Alright, rare kufamba kwevhangeri. Rekufamba kwevhangeri. Okay. Saka kumwe kuvhurwa kwakaitwa dho rekunopinda mumost holy. Jesu ari kuvhurira mukana wekuti vakanzwa shoko vaende naro. Kubvira paperiod iyo yePhiladelphia. Ende ukatarisa papavhurwa dho. Ukatarisa pane mamissionary society akamuka akawanda, ekwe maBible society akatanga kuma 8. Ndo pakabva pasumuka chero vaya na Robert Moffat ndivavo ka vachiuya nevhangeri kuno kuva David Livingstone. Idho ranga ravhurwa rekuti vhangeri riende kwarisina kumbosvika. Handiti wazviona. Saka chero nanhasi dho iroro rakavhurwa kuti kana manzwa vhangeri, ndosaka ndorangarira pawaimbokurudzira vateereri kuti kana manzwa endei munoudzawo shamwari dzenyu, nekuti dho rakavhurwa kusamuchwari. Harina anovhara kusvikira Mwari ameka sure kuti vhangeri raenda. Exactly. Okay. Handiti wapabata. Ibva waverenga zvakazarurwa 11 pa19 unzwa. Zvakazarurwa 11 verse 19. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavapo mheni nemanzwi nekutinhira nekudengeneka kwenyika nechimvuramahwe chikuru. Temberi yekudenga yazarurwa. Right. Munoonekwa areka mukati. Mune mitemo inegoni. Ndimo muna Jesu maakavhura dho. Kumira kwakaita Jesu tanzwa kuti isusu kuti tiwane pekusvikira nezvikumbiro zvedu kwaari through iye. Yes. Handiti wazviona. Muna Jesu ndo matinorevererwa pana Mwari. Ndo munobudira nenyasha dzaMwari kuti tiregererwe. But nyasha dzakaunzwa zvaita sei pachikorwa mutemo. Uri muareka iya. Handiti wazviona. Kuti munhu ayananiswe naMwari paitoda nyasha ndiye Jesu. Ndiye akamira pa. Saka Jesu akamira pamberi pemitemo yakatyorwa. Saka panobva pazangana nyasha nemitemo. Mitemo iripo, nyasha dziri muna Kristu. Mitemo yakatyorwa iyi kuti imi muyananiswe naMwari, nyasha ndiKristu. Asi kana maitirwa nyasha maregererwa, hamuraenderere mberi nekutyora mitemo. Nyasha hadzireve kuti sununguka kunoita mhosva yawakanga wambopara kudhara. Vanhu pavanonzi vapo vaitirwa nyasha napresident Amnesty yaya, havasi kunzi budai mujeri munoiti paradzi mhosva dzamakambosungirwa. Handiti wazviona. Saka kumira kwaJesu muimba tsvene kumiririra nyasha, achimiririra zvakare kusimba kwemutemo. Saka tiri kuona panapa kuve kwaJesu muimba tsvene. Munhu agone kusvika kuna Baba pasina murevereri. Murevereri ndiye Jesu. Simba anoriwanepi rekureverera vanhu? Maari ndo makabudira nyasha dzaMwari, kuregererwa kwedu. Saka kana akamira ipapo ari kumirira zvinhu zviviri, kuti nyasha dzichibva kuna Mwari dzichiuya kuvanhu. Handiti wazviona. Achinongedzera vanhu kumutemo kuti muri kuona dambudziko rakauya nekutyora mitemo.
Saka kana maitirwa nyasha maregererwa, koshesai mitemo. Saka pamitemo iyaiya iri 10 yakadaro, mutemo uri kunyanya kuignoiwa Mirai pastor, mirai. Vateereri, munenge mazvipika kuti pane pandodawo kubvunzai. Alright. Mirai tinzwe rumbo. Okay. Then patinodzoka toda kutangira papfungwa yekuti temberi iri kudenga payakazarurwa. Areka ine mitemo yaMwari yakaonekwa. Toda kutangira ipapo. Tiri pachidzidzo kereke yePhiladelphia. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Tanzwa kwenda kisiso Jesu apoleza irozo kuraura Jesu apoleza siwisa jikazese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma Jesu apoleza tumira ivanyanza Jesu apoleza uzangi wanyangati Jesu Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu tsamba kukereke yePhiladelphia. Patapedzisira kuverenga pana zvakazarurwa 11 vhesi 19 paratidza kuti zveshuwa kudenga kune sanctuary iriko inotori nethe most holy place, nekuti bhaibheri rabva rati pakavhurwa the most holy place iyoyo areka yesungano mune mitemo ine 10 yakatoonekwa. Saka pandanda kuti mirai paipa ameno zvangoya mandiri kuti hazvigone kubatsira here pakati pevatendi, because pfungwa inowanzoitika panotaurwa zvemutemo. Mitemo inonyanya kuasosietwa neOld Testament, yoasosietwa naMozisi. Kuri kwekuti pfungwa dziripo pavatendi kuti mutemo hausisina basa. Vachitarisa kupiwa kwawakaita pagomo reSinai, ndiri kufunga kuti pamwe zvinogona kumboakomodheteka. But pfungwa iyi yekuti iye zvinezvi tamubhuku razvakazarurwa mitemo ine 10 iri kutoonekwa musanctuary iri kudenga, hapafanire here kubatsira nekubva parabha pfungwa muvatendi vanofunga kuti mutemo hauna basa? Watobva watsanangura ipapo Caston, ende matsanangurira awaitaka wanyatsotsanangura nemo chaiko kuti nyaya yemutemo kupiwa kwaita Moses zvunhu ndopaunoona paya Jesu akudedza vadzidzi vake pana John chapter 1 uye anonoti kumukoma wake tamuwana akanyorwa zvake naMozisi. Yes. Handiti unoparangarira kureva kuti Mozisi anga asiri kuita zvemusoro wake watingati ndezvekwaMozisi. Mozisi aitoita zvaKristu. Zvese paaipiwa mitemo paainyora ainyora zvaKristu ende ainyora zvaaratidzwa zvokudenga. Saka mubhuku ravaHebhuru munana zvakazarurwa areka iri kuoneka ndiyo imwe chete yakatokoperwa naMozisi. Saka ndopanda nchiti vateereri kuri kwekuti tinomboita pamwe patinobatirira tobva tamira kuti mutemo hatidi apa haparovese nehana here kuti Jesu atozoenda kudenga. Musanctuary yaari yezvino munotori nemitemo ine 10 yaMwari. Panomira sei kuti tobva taramba tichiita nharo kuti haina basa nechimiro ichocho kuri kwekuti taachingoshandisa Old Testament? Hameno zvatinogona kutsanangura tichiti no Old Covenant pane zvinotsanangurika pavatendi, but apa manje panorovesa nehana apa because Jesu anga atofa atoenda kudenga. Maari tori musanctuary yekudenga mitemo ine 10 iri kuonekwa. Saka ndaifunga kuti paifanira kusunda vateereri vashifte maposition, munhu asaramba akatsika pane danger achinyatsoona kuti nyaya haina kumira mushe. Ndangopafunga ipapo ngatifambe hedu. Saka nyaya ika dhoo iri ari kuti ndarivhura harivharwi nemunhu. Kureva kuti acharamba akavhura kuti vari pasi vati kana vatarisa paari vangoona akamira mitemo iriko kusvikira musi waanopedza basa. Alright.
Yes. anenge achingori pairi nyasha dziripo mutemo uripo ende zvichaparidzwa nekudzidziswa kuti Mwari anoda kuti vagashira nyasha vachengete mitemo yake including mutemo wechifo. Ndoune bongozozo mutemo wechifo wekuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki unofanira kuchengetwa mupaka Jesu abuda apo. Handiti wasvona. Hatidzokerei pana zvakazarurwa 3 Okay. utiverengere vhesi ya7 na8 iyai. Zvakazarurwa 3 verse 7. Nyorera mutumwa wekereke iri paFiladhelfia uti, zvanzi naiye mutsvene, iye wazvokwadi, iye une kiyi yaDhavhidhi, iye unoti kana achizarura hakuna anopfiga, kana achipfiga hakuna anozarura. Ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka, hakuna ungagona kuupfiga, uye kuti une simba shoma hako, wakachengeta shoko rangu ukasaramba zita rangu. Pari kutaurwa nyaya yekuvhura nekupfiga. Yes, Pastor. Toda kumboenda panyaya yekuvhara yari kuti kana ndavhara ini ndo harivhurike. Timbonotenderera tiri pakuvhara. Okay, Pastor. Nekuti kumashure uko munhoroondo kwakamboita dzimwe nguva dzekuvharwa kwemadhoo. Toda kuti tinyatsonoona kuitira kuti patinosumuka muhurukuro ineika umwe nemumwe aende zvakanyatsomujekera. Okay, kana Pastor. kuti nguva yekuvhara kana yasvika zvinorevei. Alright, it's okay. Handei pana Genesis 7 vhesi ya16 na17. Genesis 7 verse 16. Zvose zvikapinda, zvakapinda zvaiti mukono nehadzi, zvose zvipenyu sezvakarayirwa naMwari. Jehovha akamuzaririra mukati. Mvura zhinji ikavapo panyika mazuva ane 40. Mvura ikawanda ikasimudza areka, ikakwidзiridzirwa pamusoro penyika. Now inguva yaNoa. Yes, Pastor. Noa akanzi avake areka yaaizoponera pakunaya kwemvura. Saka kana muchidzokera kumashure akapinda maareka. Yes. Anzi naMwari chipindai nemhuri yake. Mhuka ndobva dzauya dzichipinda mikono nehadzi ndobva dzapinda. Kwakatomboita mazuva pakavhurika. Dhoo rakavhurika. Asi apa pari kuzonzi Mwari ndiye akazouya kuzorivhara Ndiye akavhara nekunze. Yeah. Vamwe vanotaura vanobva vati akabva aenda nemakiyi acho kudenga. He shut them in. Right. Akavavharira mukati. Uri kuona here kuti panyaya iyi kana muchiverenga Caston pakazotanga kunaya mvura hakuna aive mukati akabuda. Hapana. Hakuna aive kunze akapinda. Yeah. Wapabata. Saka kana nguva yekuvharwa yasvika panonzi naJesu ndikavhara pana anovhura. Ari kunze naari mukati hapana chinogona kuitwa. Hapana chinogona kuitwa. Alright, okay. Hapana. Chero munhu azoona ndaifanira kunge ndiri kokoko haagoni kuindako. Pavharwa. Saka apa vakavharirwa panze vaive vatadzi ka. Vaive mukati vatsvene. Right. But paravharwa mutadzi haana kukwanisa kuuya kuna vatsvene. Right. Vaive muareka vatsvene havana kukwanisa kubuda kuvatadzi. Hakuna. Okay. Right. Ndapabata. Handei tinobatazve umwe muenzaniso. Magenesis 19. Yes. Toda kuverenga vhesi 23 kuenda pa25. Genesis 19 verse 23. Zuva rakanga rabuda panyika Loti achisvika paZoari. Ipapo Jehovha akanisa moto paSodhoma neGomora nesuferi nemoto zvichibva kudenga kuna Jehovha. Akaparadza maguta awo nebani rose nevose vakanga vagere mumaguta nezvose zvakanga zvamera pavhu. Now inguva yeSodhomu neGomora. Yes. Mukadzokera muchapter 18 munoona Abrahamu achiita seku aichovhera kakuti mwana wake apone. Paya pakanzi kwamuda unoparadza uko ko kana kuine vanhu 50 muda uparadze. Zvikanzi Mwari aiwa hatiparadzi. Ndobva dzadzosa zvikanzi ko vakashota ne5 vakaita 45. Zvikanzi hatiparadzi. Zvikanzi ko vakashota nevamwe 5 voita 40. Zvikanzi Mwari hatiparadzi. Saka
abraham pakaona kuti nyaya yacho iri kutokurukurika, akabva achinja kubva pa5 ndobva akuita madifference 10 zvikanzi kwakaita 30 zvikanzi handiparadzi, zvikanzi kwakaita 20 zvikanzi mwari handiparadzi, zvikanzi kwakaita 10 zvikanzi handiparadzi. iye ndobva ati pa10 wokuti Loti mukadzi wake vana nevakwasha vanokwana nevanovadzidza nawo akafunga kuti metsi yaSafe. Negotiation ikai yakabvumirwa nekuti dhoo ranga richakavhurika. Hurukuro iyi yaishanda because mukana wacho wokuti zviite wanga uchakavhurika. Ende ngirozi padzakaonekwa pamusika naRoti akanodzigombedzera dzikauya kumba, varume vemuSodhomu vakazouya, ndongirozi padzakazobuda pachena chaMwari hatizi vanhu chete. Tiri ngirozi tatumwa kuparadza. Akabva anzi une vamwe here vauinavo muguta munomu vaunofunga kuti tingaitawo kuti vaponeswe. Kana uine vanhu vakadaro chienda unovaudza, mangwana kuseni guta rinenge richiparara. Paakatosimuka kwakuchakavhurika dhoo racho. Ranga richakavhurika. Zvokuti angatosvika kuvakwasha vake vakati haiwa endai munorara kumba mudhara tozoonana mangwana. Vari siri kuziva kuti nguva yekuvhurwa kwedhoo iri kutopera. Parakazovharwa manje Loti abuda nevakunda vake vaakumakoma. Hanzi vakangoti vachisvika Zoari utonga uchitsvuka dhoo rapfigwa moto uchibva wanayo. But pastor, tamboisa bhaibheri paside. Mungablame here vakwasha vake. Tichingoona karizini rokanoita vanhu nhasi kungosvikirwa kunzi muri sei vakwasha, muchiona ndichiuya neusiku kudai, mangwana kuseni Sodhoma rese nemaguta ese anenge achibvira nemoto ari kuparadzwa, saka itoyai tiende. Unoziva kuti iwe uri kubva wanyanya kuzvirerutsa kudaro. Chiri kusaka uzvirerutsa unoziva kuti chii, iwe uri kutarisa vafana vakoka ndizvozvo musina Mwari mukati pachigurupu chavo. Because kana musina Mwari zvinodaro. Asi kana vafana vako vakadzidza kugara hana dzavo dzichirova kuna Mwari, mweya waMwari unovaudza kuti aiwa zvafambira mudhara pane nyaya. Because iye zvinoka kupedza kufunga kuti tomboti wapiwa mukana wekuti guta rese raungana, wobva wakwidzwa padengapo, wonzi vaudze kuti nyika ichaguma, ndikuedza kufunga kusekwa kwaunoita vanokurambira. Chinosaka varambe hana dzavo havagare vakasendama pana Mwari muhana mavo. Because kana uri munhu anogara aine hana inotya Mwari, Mwari ane nzira dzekukomuniketa nehana kuti zviri kutaura. Izvo zvipatiri kutaura mustudio munomuka. Kune vamwe vari kungotitora seungoti tiri kungoita debate. Ungaita Caston but anomborwa mapoinzi. Kamudhara kaya anombokaomesera. Hatiti uri kuona. Vari kutoona sekunge tiri kungoita zvedebate. Havasi kutoona kuti munotori nenyaya dzenyevero. Vateereri, this world is coming to an end. Nyika ino ichasvika pakuguma. But iye zvinezvi dhoo richakavhurika. Mukana uripo, ndo zvakatadzwa nevakwasha vaLoti. Usiku huya mukana unge uripo, kuchiedza mukana pasisina. Hatitaurei pasi. Mabasa 7 verse 57 kuenda pa59 muiverenge pamwe chete naDaniel 9 verse 24. Mabasa 7 verse 57. Zvino vakadanidzira nenzwi guru vakadzira nzeve dzavo vakamhanyira kwaari vose pamwe chete, vakamuburisira kunze kweguta ndokumutaka nemabwe. Zvapupu zvikaisa nguo dzavo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Vakataka Stefana achidana achiti, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Daniel chapter 9 verse 24. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako veguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nekugumisa zvivi, nekuyananisira zvakaipa, nekuisa kururama kusingaperi, nekusumbisa zvakaratidzwa nouprofita, nekuzodza nzvimbo tsvene-tsvene. Uri kuona vaIsraeri vakanga vaudzwa kuti makamurirwa nguva, matsaurirwa nguva yapuhwa kwamuri sedzinza 70 weeks dzechiprofita chii, which was 490 years. Dzaitanga 457 BC dzichiskopera pana AD 34. Zvikanzi ndonguva yamapuhwa yekuti mugadzirise nyaya dzenyu neukama hwenyu naMwari. But ivo vakaramba vakasimbira pazvakashata. Vakaramba Jesu, vakamurovera pamuchinjikwa. Stephen musi waaparidza
hanzi vakabvarura nguo vakamutaka nemabwe akafa vasingazivi kuti dheti rakwani. Dhoo rabva ravharwa kwaIsraeri, ravharwa nekutaka Stephen. Right. So the nation of Israel, their probation as a nation ended AD 34. AD 34. Zvikanzwa komana vhangeri ngarichienda kuvaEden. Andiri kuona. Saka munhu wese mukurarama kwatiri kuita uku ane dhoo raanenge akavhurirwa naMwari rekushandisa kuti aponeseke. Anditi vazviona. But vamwe manje vanobata nguva yacho neuyanga. Mikana yavanopiwa naMwari havaishandise kuponeswa. Vanoramba vaita zviya zvakataurwa kuna Isaiah 56 kubvesi zviya zvokuti hande timbonodhakwa nhasi timbononwa mangwana tiri kunungira kupi. Iwo akavhurirwa dhoo, Mwari achiti gadzirisa pawanzwira vhangeri zvisinei warinzwira mukombi, warinzwira mubhazi, warinzwira panhamo, warinzwira pamuchato, gadzirisa. But vamwe havazvishandise. Inzwa pana zvakazarurwa 22 pavhesi ya11 na 12. Zvakazarurwa 22 vhesi 11. Usina kururama ngaaramba achita zvisakarurama, une tsvina ngaaramba achisvibiswa, wakarurama ngaaramba achita zvakarurama, mutsvene ngaaramba achitwa mutsvene. Uri kuona panapa Jesu nhasi ari muimba yekureverera, asi pane nguva yakatarwa naMwari, dhoo ravharwa, ichapera basa iroro. Ndo paanobuda imomo obva avhara dhoo remumost holy. Kwaakutodzoka akuuya manje samambo, akutoti chimiro chamuri ndichocho, ari mutsvene hazvichachinji, akaipa hazvichachinji. Munhu achavharirwa kwaanenge ari panguva iyoyo. Ende ari kubva ati ndiri kuuya nemubayiro manje wekuzobhadhara umwe nemumwe zvinoenderana nezvaari kwaavharirwa nedhoo ari. Pastor, kune vari kuteerera shoko izvinizvi vapenywa inorufu harupo, vachine mukana here, dhoo rakavhurika here kwavari, kana kuti pane mumwe ari kuteerera asi watinogona kuti rakavharwa? In summary mungakurudzire sei vateereri? Vaverengere 2 vaTesalonika 2 vhesi ya 10 kuenda pa12. 2 Thessalonians 2 verse 10 to 12. Nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorashika, nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari anovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Ndiri kuona pamubvunzo wauri kuvhunza, munhu wese ari mupenyu, munhu wese anopiwa mukana naMwari kuti hedzo nyasha nekudzidziswa kwevhangeri ikoko. Asi zvanzi kune vamwe vanoti kana zvichitaurwa soka havazvigashiri nekuzvidokwairira. Handiti vazviona zvekufarira kuti chokwadi ichi ndachida ichi, Mwari ndibatsirei ndichirarame. Hanzi vakadaro ivavo manje zvinoita Mwari ndezvekuti anosudurudza mweya wake mutsvene kwavari, vochitanga kutenda nhema. Kana nhema dzaakuuya manje vanobva vadzimbundira. Ndosaka uchizoonawo mavanhu achiti asi munombotaura zvenyu, but ndine mubvunzo nekakweseni. Anenge achikanda kakweseneka kekumusimbisa ari padivi. Handiti vazviona. Ende vamwe vanobva vati, umwe anobva vati muri kunyeberwa nevakomana 2 vataunga vakangwara serebati vari kukubhaizai. Handiti vazviona. Ivo bva vati shuwa because mind yake haana kuzvipira kuti ndinoda kuziva zvinodiwa naMwari. Saka ndo yambiro yatingangopa kune vari kuteerera kuti mikana iriko kumunhu wese, azvienda nekuti waushandisa sei. Zvidzidzo zvimwe zvakaitwa kumashure pachirongwa chino the second coming of Christ zvinogona kuwanika, zvinotumirwa mumawhatsapp groups. Saka Pastor Rhodes vachatipa phone number dzekuti tikaisa message paWhatsApp tinobva tapiwa malinki ekuti tipinde mumawhatsapp groups. MaWhatsApp groups aya zvaanoita, panongotumirwa chidzidzo chimwe chete every morning. Pane zvidzidzo zvakawanda zvinogona kupindura mumwe mibvunzo yatiinayo. Saka musati mawana dzimwe nguva uri kushaya mukana wokubvunza mibvunzo iyoyo, but ukawana zvidzidzo izvi every morning zvinotumirwa mumagroups aya, zvinogona kutibatsira kunzwisisa zvimwe zvinodiwa naMwari. Mufundisi Rhodes, ipai vateereri phone number. Tibatei panhare dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati
mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo utungamirete tenzini etungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini etungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imimotiti ndinokutungamira